Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Mukomawo iniwo ndine mhiko dzandakaitira mafriends angu. So I have 3 of my best friends. Tiri 4 kudaro mukoma. We were at the same primary school uye zvekare at the same boarding school patainge tava kusecondary school. Vamwe ndivo vakazoenda havo kumauniversity. I just went to college. Saka ndakazoti ndava kucollege ndo pandakabva ndachizotanga kuita musikanzwa. Then when I got married, nekuda varume, I could not stay married for a very long time. Ndokubva ndachizorambwa nemurume, ndakatobatwa red-handed ndichitorara neimwe best friend yake. So I then returned back home. At that time ndakabva ndazviudza kuti zvinowanikwa. Then last year ndo pandakabva ndachizoyawo kuno kuSouth Africa. Ndikabva ndatanga hangu kushandawo pane imwe restaurant in which all of my friends now vatovawo kunoku kuSouth Africa, and kukuudzai chokwadi ndini ndakavaparadzira. Ndakazviudza kuti hakuna achazogara mumarriage inini zvangu zvisati zvaita. Ndakatozviudza kuti we will only stay married when I find the perfect man. So ndakati ndava kunoku, obviously we were talking, mukuzonotumidzirana mapictures ndaiwanzokuvakumbira mapictures evarume vavo. Apa kunoku ndainge nditori nevamwe madzimai vandainge ndichitowirirana navo. Saka madzimai ava vakabva vazonditi it is fine, uya nemapictures evarume vema best friends ako, then ndichaona kuti ndoita sei nawo. Saka ndakabva ndachizotenga tsono dzangu dzainge dzichikwana idzo kuita 4, micheka yangu yered yainge ichikwana iyo kuita 4, then ndikabva ndachizotenga umwe mucheka zvekare wewhite. Saka mucheka uyu wainge uri wekuzondichenura. Tinoita zvemujolo nemafriends angu, but hakusi kunzi mafriends angu zvemujolo vanozvifarira, but kuda kwekuti ndakavaitira mhiko dzekuti they will never be satisfied with a man until the time yekuti inini ndinenge ndazowana wandinenge ndichiti uyu ndiye wandinodawo nemwoyo wangu wose. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I know kuti out there are people that are going to judge me, but do not judge me if you have never walked in my shoes, because you do not know the pain yekugara uchingovhiwa mastatus ema best friends ako vachinakidzwa nevarume vavo to such an extent yekutoti inini ndiri kunoku ndichisafa nebasa waitovaona vachitoenda kumabrai nevarume vavo, in which that was not what we agreed when we were still in high school. Takazviudza kuti tose tiri 4 we were supposed to get married, we were supposed to enjoy life together, but now that I was living as a single woman, vainge vava kutongondi varira panze mune maplans avo. Sure, vanhu vakasvika pakuenda kuVic Falls for a short trip nevarume vavo. I only got to find out after ndazoona munin'ina wangu aisawo mapictures emafriends angu variko ikoko kubvunza ndingapindurwa. Vose vainge vava kunyara kundipindura. So I have that grudge navo mukoma. So mucheka uya wewhite ndichiri nawo. Ndakanzikana ndikazowana murume wandinenge ndichinzwa kuti uyu ndiye wandinoda kuti ange achizondiroora kana tazosika bonde redu tisingashandisirane dziviriro. Ndobva ndatora mucheka uya ndobva ndapukuta sikarudzi yake, ndopukuta nesikarudzi yangu, then ndobva ndachizoutora mucheka uyu ndobva ndazouisa mumvura. Mvura iyoyo ndinofanira kuti tige ndichizoinwa yose iri 2 liters. Kunenge kwava kusunungura mhiko dzekuti mafriends angu naivowo after ndazoroorwa naivowo vange vachizonzwawo kuda kuroorwa, but not to return back to their ex-husbands, kutoita move on. Hazviitika kuti ivo vazodzokera kune ma-ex avo, inini ndobva ndachizoita move on noumwewo munhu. It will give me pain still. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu makavigawo chitupa changu, please tell me. I'll be following through in the comment section. Ndizita ndinonzi Trish, not a real name. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu.
zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yeah, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello Mkomanashi, I am a follower of your channel. I need your advice. Ne advice yeve dare. So I am a young man, recently got married to my now wife. She is an amazing woman. Zvimwe zvese bo, ane hunu, ane tsika. Ndakatomuwanawo atori mhandara, but tiri kuita problem ndepapa. I feel as if she does not respect any of my decisions. I feel as if munhu asingatonzwisise kuti what is a man, what is a husband, ane kamwe kakusaremekedza varume, and I feel it is because of her background. So ndakabva ndavabvunza mukoma vedu ava kuti what is going on with her background, zvinozokonzeresa kuti munhu atadze kuremekedza murume wake. Vakabva vanditi it is a sensitive part of her life for her, but I will just tell her her father was absent for a very long time kubva achiri mudiki. So I don't know vedare, because ndakavati but she needs to sort out her bitterness. Is it okay for her to disrespect her husband and to disrespect men in general because her father was absent? I don't know if I was wrong ipapo. Saka vakabva vati, let me see if she can send her side of the story so that you can get both sides. I forgot to tell you, my wife is not working right now. She is still in school. She says iye kwa ari hanzi, there are a lot of times when we raised Maria fees ikazongoshanda, but yes, it is true in the past zvaidaro, but what was happening, taigona kushandisa some of the money for her accommodation kuchikoro or for her expenses or to finance my deals andinenge ndichiita. The sad part is that she thinks I am wrong in all of this, and munhu wekuti haatombo accept mhosva dzake uye haatombotsiuriki zvachose. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. I think mwanasikana uyu munhu atongori nebad character, and she hides behind the fact yekuti my father was an absent father, because if every woman was like that, I don't think kuti out there there were women that were going to raise proper families, even though vasingatozivi sometimes even your mother, even your father. I think mwanasikana uyu angori a bad character, and it is very dangerous. I think in this case yekuti you are taking your wife to school, iye ane character yakadai. Just imagine what might happen kana kuri kunzi akaona sekunge zvake zvinenge zvaita necharacter yake yaainayo. I don't know vedare. I'm just trying to deal with reality. Singativabatsireiwo mucomment section. We will be waiting for her own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. So I really want your listeners to assist me. Zvakaitikawo mukoma ndezvekudai, ininiwo ndine umwewo muIndia wandinoshandira. Zvino muIndia uyu anowirirana chaizvo nasisi vangu, because ndio vakatonditsvakira basa. Nyaya yavapo ndeyekuti ndakaona matext messages mufoni masisi vangu, and on that day sisi vainge vauya kuzorara kumba. So after she had fallen asleep, ndo payakabva yatozotanga kuringa, and she does not put my passwords pamafoni avo. When I checked, ndikabva ndaona kuti painge patori nema text messages ainge akabva kune muIndia uya. So my sister vanotopiwa mari. Even that day vainge vakatomukumbira mari, akabva ati ndichakupa mari yaunoda, but you need to promise me kuti your little sister achazosvikawo pakundida, in which my sister
did not even tell me anything, and at the same time ndiri munhu akatoroorwa. So I want your listeners to assist me. How do I confront my sister? Because izvi zvavari kuita handizvifarire. Ko what if kana bankuru vakazobata messages acho? What is going to happen? I do not want to lose my marriage because of this. Kana ivo vachida mari yemuindia uyu vadii vangodanana naye direct rather than kuti vanomuvimbisa zvinhu zvisipo. Ndakatoverenga conversation yose ndikatoona kutoti vanotomuudza zvinhu zvekunyepa kuti ndaka ndichitotaura naye little sister wangu, saka iye ari kuda but ari kungonyara nekutya chete. Please help me muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Can you just imagine? Yeah. I think you need to confront your sister and then you tell her kuti sezvamataura kuti kana iri misisi muchingoda muindia uyu chingodana naye mune zvakanaka, musazoisa zita rangu kumberi muchidya munhu mari muchimunyepera kuti ndinomuda, in which you never told me about it. Let us try to assist her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukwamanashi makadii zvenyu, muri yeZimbabwe ngaindibatsirewo ndisati ndaromba. Ndatova ne3 days mumba hamuna kana chikafu, muri yangu iri kufa nenzara. Apa ndofa nenzara here ndichiziva n'anga dzine masimba uye zvekare ndichitoziva even vaprofita abi yangu vakatoenda kuMozambique vakaromba. The reason as to why ndauya pano ndichiti ndibetsereiwo financially, it is because handidi kuti mangwana kana mazoya mudare mangu ndobva ndachizokubetserai ndichishandisa urombwa hwangu. Mukomanashi inini ndine shamwari dzinoitawo izvozvizvi zvandinoita zvekuprofita. Vanowana mari, muri dzavo dzinodya dzichiguta, asi vanotoenda kuMozambique vachitonotora masimba. Kune imwe n'anga inotopa vaprofita masimba. Unoenda ikoko wotenga gate iri unoenda wobva wazonoriisiya mubako, saka rinenge rakazara nemvura. Paya paunenge uchieresa vanhu unenge uchishandisa mvura iyoyo, ende imvura mukoma dzekutoti dzinenge dzatogezeswa zvitunha kuMozambique ikoko, yobva yazozadzwa mugate macho imomo. Nditori neshamwari dzinototi kana ndikaenda kwadziri shamwari idzi dzinobva dzati kwandiri, dai wangoenda kuMozambique zvinhu zvako zvinobva zvaita right, but mukoma I cannot do that because kubva ndichiriwo mwana mudiki shoko raMwari ndaitorifarira uye zvekare nekutongodawo kutongobatsira vanhu in general, but nhamo mukoma ndiyo yava kuda kukonzeresa kuti ndige ndichizoromba. Nditori nevanhu vandinoziva vakawandisa mukoma nashi, ivo avo vanotoita izvozvi zvekushandisa simba ravanopiwa nen'anga dzekuMozambique kuti vange vachidaidza vanhu, ende nditori neumwe muprofita atori busy kutobatsira vanhu nemapages avo ekuFacebook kuti vange vachiwana mafollowers akawanda kuti vange vachiita mari, but vanenge vachishandisawo mvura idzodzo dzacho dzinosiwa mumagate kuMozambique. Hanzi mvura iyoyo yezvitunha inobatsira chaizvo kuti vanhu vange vachikufarira, vange vachizokuunganira papeji pako. Kana ndikada kuzviita ndinokwanisa kuita mari even overnight, but handisi kuda kuita izvozvo zveurombwa because I know kuti zvinhu zvakashata. But why is it Mwari vasingapindurewo in time? Ndasvikawo pakuremerwa, mari yacho yekuti ndinge ndichienda kuMozambique iripo, just that moyo wangu ndiwo uchiri kuramba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please do not do that mukoma. Musaenda kuMozambique kunoromba. God is going to answer you in due time. Let us try to assist him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So mu first marriage yangu ndine zvandiri kuda kukuudzaiwo
zvakaitika. Mukomana shi ndakaroorwawo nemurume wangu mune zvakanaka tichigara muHarare. Ainge ari makanika, baba vake zvekare vainge vari makanika, ndokubva vachizoritaya vakazodzokera zvavo kumusha. Vaitoshandira makambani mahombe akatoita sana Mhunga uye zvekare nemamwe makambani. Vakazoti vadzokera kumusha on retirement vakabva vazobatwa nestroke. Izvo zvainge zviri zvinhu zvavo zvakazovapeta musana, saka vainge vakaromberawo basa, kudiwa pabasa. Takazoti taenda kumusha mukoma, ndainge ndiine pamuviri ndikabva ndazoita miscarriage, saka mai vangu munhu aiziva vanhu vakawanda, ndokubva pazoitwa go back to sender. Saka vatezvara vangu vakazosvika pakufa vachishanduka kuita gudo. Mukoma ndo zvakazotokonzeresa kuti marriage yangu inge ichizosvika pakuparara. Chakangonirwadza ndechekuti murume wangu, instead for him kuti ange achizomira neni, akazotomira nevabereki vake, even though vainge vaine ushereketwa hwainge huri pavari, kunze kwekutoti ange achitofara kutoti mukadzi wangu ndiye atozotounzawo zambuko mumhuri, because vaiva vanhu vekuti vaiva nekakushungurudzika. Vana vatete vaingoenda kuvarume vachidzoswa, iyewo aitova nenguva yekuti aitorarwa nemaspiritual wives. So I thought kuti achatofara obva atoti mukadzi wangu waita hako, ngatichibatanei tinge tichiita zvinhu pamwe chete, because go back to sender iyoyo zveshuwa yakaenda ikanova rova, vakapetwa musana nezvikwambo zvavo. Vaitoshanduka kutoita gudo mukoma. Zuva razvakatanga kuitika, tainge titori mukicheni paya, ndakatopfugama ndichitopakura. Mukoma ndakavhunduka, ndakati ndanovatarisa kudai, ndikabva ndatoona kutoti vainge vatoshanduka kuita gudo, ndikaridza mhere. Vamwe vose vatainge tiinavo mukicheni pavakazviona vakabva vanditi nyarara nyarara, saka ndaida kutiza kuti ndige ndichibuda panze, dho rikabva razovharwa ndevamwe bamunini vainge vakagara vari kudhuze nekudho. Mukoma nashi zvaitoita sekunge zvinhu zviri normal, vakangoshanduka kuita gudo maybe for about 1 minute, ndokubva vatoita right, vakabva vatoti ndava kutoenda kunorara. Zvakazongoramba zvoitika nemasikati panguva iyo yavakazonofa, vainge voshanduka nyangwe masikati kuita gudo. Saka hanzi ivo vainge vakaromberawo pagudo apo pavainge vachiri kushanda samakanika muHarare. Mukoma ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Zvakazotondiparadzira marriage apa. Murume wangu ndaimuda chaizvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa yo mahwani.